All right. Ameni, ameni vadikani, tinokugamuchirai kuchirongwa chedu chanhasi. Amen. Tinotenda kuti mune hutano, Mwari vari kukuchengetai nemhuri dzenyu kumabasa nezvose zvamunobata, uye kuti Mwari vari kukuonesai zvakare kuwana nguva yekuverenga shoko ravo, kuti hurukuro dzedu dziendeke zvitiitire zvakanaka. Each week tikure pakuziva Mwari, each week tikure pakuverenga shoko rashe. Nhasi toda kusheya pana Philippians 4 verse 8 naHebrews 13 verse 5 and 6. So I'm going to read. So I'm going to read pachirungu. Panoti Philippians 4 verse 8. Mm. And finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are love, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. And then tikaenda kuna Hebrews 13 Hebrew 13 5 to 6. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you, so that we may boldly say, the Lord is my helper, and I will not fear what men shall do to me. So ukaverenga shoko redu unoona kuti bhaibheri riri kutaura kuti zvipi zvakanaka, zvipi zvine kururama, zvipi zviri zvechokwadi, zvipi zviri zvekunaka, zviri positive. Ndozviri kutaura kuti bhaibheri hanzi fungai nokuda kwezvinhu izvozvo, fungai nokuda kwezvinhu zvakanaka. Ukazotarisa kuna Philippians 4 7 and 8, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto the Lord. And the peace of God, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds through Christ Jesus. Saka ukanoti ukaperera ipapo ratotiudza kuti arati hanzi don't be anxious for anything. Usafunganya kuti maiwe nhasi handina chokudya, nhasi handina pekufuka, nhasi handina pokuvata, nhasi handinei. Robva rapfuurira pamberi kuti hanzi usafunga naizvozvo, uye usatendera pfungwa dzako kufunga zvisiri izvo. Shoko rakuti pane vamwe vanhu vai vanonzi these people hanzi this one is too ningini, hanzi they are too positive. Pane vamwe vanhu vanonzi they are too positive. Kuna vamwe vanhu vanonzi this person is very negative. Anenge achingoti pane zviri kurongwa oudza kuti zvinogona kusabudirira nekuti zvakati nezvakati, which is nice kuti you must always look at both sides kuti I'm bound maybe to face my difficulties akadai when I'm working on this project. And what are the cons, what are the pros? That is very nice. But usatendera mweya wako neupenyu hwako kuti ungogara uchingoona makonzi chete all the time, kumapros uko usinganyanyo kufarira. Nekuti bhaibheri riri kuti kana pane zvakanaka zvakadii, ndizvofunga nezvazvo. Usatendere upenyu hwako kuti hungoflota uri ikokoko kwekuti mamiriro akaita upenyu hwacho hamheno hazvitombobudi mufunge. Apapo pabasa racho randawana iroro, murungu wacho anonetsa mufungi, murungu wacho anongodai zvakadai zvakadai. But Mwari ngaatibatsire kuti pfungwa dzedu dzifunge zvakanaka, pfungwa dzedu dzifunge positive, pfungwa dzedu dzifunge life, pfungwa dzedu dzifunge encouragement, pfungwa dzedu ngadzifunge upenyu nekunaka. Then kazoenda kuna Philippians uko unobva wanzwa Mwari vachitiyo
pavhesi ya13. Sorry, ndakutoDepends Hebrews. Ida kuiverenga iyoyo neshona. VaHebheru 13 pa5 ne6 inoti iyo, musakarira mari pamugarire wenyu, tendai nezvamunazvo, nokuti iye amene wakati, handingatongokuregerei, handingatongokusii. Hanzi musakarire mari, not kuti say kuti hanzi don't work, ingogara ikomba, no, but don't make money to be the focus of everything that you do in life. Asi kuti tsvakai Jehovha chokutanga. Ende ivo Mwari vari kutotaura kuti hanzi nezvaunazvo izvozvo iva content, nekuti iva content nezvaunazvo izvo, nokuti iye amene wakati handingakuregerei. Ndaitotaura neimwe hama ndichitoti zvinonzi never say never, because vanhu zvinonzi ukati never say never mheno muchivanhu chedu here, kana kuti mabhilivhiro, kana kuti chii hameno. And don't say never, nekuti hapana chinhu chinonzi never. But Bhaibheri apa Mwari vari kuti never will I forsake you, never will I leave you. Saka tine kwekuzembera, tine a solid foundation yekuzembera pairi kuti Mwari vari kuti with this that I have, that is enough. Nekuti Mwari hambondisii, unozvikwanisa zvinhu izvozvo. So imagine when you continuously seek him, when you continuously seek the work of his kingdom, when you continuously thinking about his kingdom, his work, usangogara uchikarira kuti mari paipa ndoibata nepata, mari apa mazuva ano iri kupindwa, zviri kunzi kwakatika, which there is nothing wrong with that, but that should not be the focus of your life. Saka Mwari dai vakangotibatsira, to be able to hear his word and make it so literal in our lives, kuti may this word be a living word in our lives, because shoko raMwari rinonzi ibeni, rine simba, munondo unocheka kwose. Saka Mwari ngatibatsire kuti stand on his word and think more on his word and him, and seek him more than kukarira mari. Muzita raJesu, amen. Is the main thing. So is he. Saka maybe basically maybe because Pastor in the that's not to be a possible thing. Just know when you there's no one is. Yes, now we can hear you. Sorry. Again, thanks about you. That will be fast. So and then do this one is on what stars need run a Proverbs 23 verse 7. Utation is a man thinketh, so is he. So and then do the basi ndichikisa zvakanyanya kuti ndomifungo yaMwari iyoyo, kuti zvaunofunga iwewe kana usingatendi kuti Mwari akagone vanongokusiyawo wakadaro. Because ukaverenga kuna Romans 1 verse 20 ne21 ne22 ndichaita ndichijamba pakangonzi hanzi nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvisingaonekwi zvaMwari iro simba rake rinogara nokusingaperi noumwari hwake zvakanyatsoonekwa kwazvo zvichizivikanwa kubva pazvinhu zvakaitwa kuitira kuti vanhu varege kuva nepembedzo. Hanzi 21 zvikanzi nokuti kunyange ndopane nyaya apa, kunyange zvavo vaiziva Mwari havana kumukudza saMwari kana kumuonga, asi kufunga kwavo hanzi kwakava kusina maturo, uye mwoyo yavo isina zivo yakasvibiswa. Ndo zvinodescribe exactly zvaitaura naChenai. Saka and then ndochanja jamba pa24
Nekuda kweizvozvo Yes. handiti iwo mirangariro yacho yanga ichitaura nachena iyo isina kumbonaka nemaitiro asina kunaka pavhesi 20 but naizvozvo Mwari akavaisa kuzvishuwo zvakaipa zvemwoyo yavo zvokuzvisvibisa neupombwe hanzi vazvidze miviri yavo pakati pavo vakatsinhanisa zvokwadi yaMwari chipa chizodzika pachingoenda kudaro kuti imagine kuti Mwari like zvaungotaura chenai kuti izvoni munhu anenge achingova negative even unnecessarily handiti kuti saka Yes. Mwari vanobva vaisawo zvishuwo zvako izvo zvinotaura zviri negative zvokuti zviwirewo zvienderane That is good. zvibhalansane uwane zvacho zvauri kutaura. So this verse is so scary kuti saka zvinotyisa kaizvo. 24 yakabva yati hanzi, therefore God also gave them up to uncleanliness in the lust of their heart. You know, kuti he gave them up. Ngoti awera sei vakadara regai vaende ikoko zvavanogara vachitaura izvozvo regai vaende ikoko because ndokwakarerekera mirangariro yavo. Saka pane nyaya hombe vadikani apa. And yes, yenhingirikini yekuti mirangariro yedu yakakosha zvakanyanya pamberi paMwari. Like vese yaverengwa nachenai kuna Philippians kuti hanzi think on zvese zvakanaka. And the funny part yekudaro ndeyekuti hapana munhu ari perfect. We are all seeking God. We all survive noda the grace of God. Hapana munhu anozvigona ega their own effort kuti ndakazonamata sereimba zvazobva zvazoti. Saka ndaitaura kuti nemumwe mudikano wekuti izvoni you find kuti izvoni if you try this thing kuti think on these things, it actually works. It does. Yes, because the word of God is spiritual. Saka zvarinotaura ndo zvarinoita. Yes, that is so true. Inoenderana kuti neimwe vhesi iri kuna Isaiah 26 verse 3 inoti you will keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee. Kuti Mwari vakatopromisa kuti anogarisa mirangariro yake mandiri achamupa peace. Iye munhu haatombonzwisa kuti sei ndine peace kudai naizvo mamiriro azvakaita izvi. Yeah, saka yeah, saka pane nyaya yavadikani. Tinofanira kuramba tichingotsvaka chiso chaMwari ndomubatsiri wedu. Uchena uchine zvauda kuedhera here? There's still a few minutes. No, I think that's all I have. All right. Alright, saka vadikani sezvatataura kuti izvatiri kusheya izvi zvemirangariro iyi hazvigoneki nemunhu nesimba rako. You know, zvese pane vhesi yandamiverenga musi unoyu, I think ndikuna Romans somewhere kunopirira Romans kuya kuti hanzizvo all the good things, hanzi every good thing actually, hanzi every good thing come from the Lord. So which means even mirangariro yakanaka inobva kunani? Kuna ivo. Plus haingobva sezvinongoita pfari zviya zvimweri kana zvangosvika. Unotoikumbira ugonyengetera uchikumbira kuti Baba handigoni izvi ndega izvi, mukasandibatsira panapa, uchidhikleya shoko ravo zvino zvatogara tichingonzwa zviya zvinenge zvichiparidzwa nevaranda vaMwari kuti gara uchitaura shoko raMwari, like zvidhiklere, ridhiklere pamusoro peupenyu hwako nekunamata nekutsvaka Mwari uchivaudza chokwadi zvazviri. Unoziva kuti Mwari vakasiyana nemunhu anotyisa anogona kuitira makuhwa kuti zvawakonfaida maari anonoudza the next person kuti
ningi musazoudza vanhu vedu ningi zvaazotaura iti zvakazoti zvakazoti, but you find kuti no matter kuti zvinhu zvako unoona sekunge zvisingaite seika, Mwari unovaudza vagokubatsira, hapana futi wavanoudza. Takachengetedzwa. Yes. Panotaura kuna James Pai kuti hanzi kana paina anoshaya kuchenjera pakati penyu, ngaakumbire hake. Ndokuchenjera kwacho kwemararamiro eupenyu hunohu. Saka I think taura zvakakwana nhasi. I'm sure munobatsirikana you get something, sentence or word, whatever. Nesu futi tiri kutobatsirikana, patichidiscasa paya. Yes. Saka musakanganwe kusubscribe, kulike, kushare, kukomenta. Let us know what you think, what are your thoughts. Tinokuonai futi zvakare Chenaya Chivhara nemunyengetero. Tinamati. Tinokutendai Mwari makanaka muzita raJesu. Mazvipa enyu nemukana nenguva ino yamatitendera Mwari. Tingotaura kunaka kwaMwari. Hakuna zvimwe Mwari panyika ino. Hakuna zvimwe Mwari zvatingada kuita. Hakuna zvimwe Mwari but kukurumbidzai nekunamatai. Tigoneseiwo Mwari weye kugara muvazhe dzenyu, kugara mushoko renyu, kugara tingotaura shoko renyu, kugara tingori-declare even for our lives Mwari. Because Mwari iri mune upenyu. Maitai henyu nekuda kwenzeve imwe neimwe ichanzwa Jesu. Itirai zvakanaka vanhu venyu. Tibatsirei mweya mutsvene. Makati hamutisii tiri toga. You will send us the Holy Spirit who shall be our teacher, our comforter, who shall teach us of all things, Lord. Help us, Holy Spirit, direct our paths and help us to learn and know more about you. Tinokutendai Mwari nokuti makanaka, ropafadza umwe neumwe, nyasha dzenyu dzigare pamusoro pomwe neumwe, muzita raJesu. Amen. Amen. Patikani tokuonai futi. Amen. Bye-bye. Bye.